Akauya achirwara pamba. Akutanga kurwadziwa. Akaenda kuna mai vacho akati mai ndabatiswa ndiro pana. Pana mwana wangu. Asi ndiro ikati ndazi famba nayo chitukirira. Asi zvandatukirira ini ndazorota nchizi yawatanga uripedza. Soko atambidza mukwambo so tsamba. Akati hanya uzi iwoda kuzvita baba pai pamba uchazoona. After 7 days mwana wangu bali wafa kunzi 9 September. Hakuna rugare na baba wangu. Mwana wacho ndini. Wakundipusira imba yangu. Wari baba. Akati inini mwana yupenda kwa ndite kagadzira. Asi ndichagunu kuombonora. Ndikazineshe munyengo kaita sei? Ndikazindaitira wafio kumba roho ndichisapari. Nditira kumba awafio kumba roho ndichisapari. Asi ndakabvunza asi mwana wangu here utikitai. Asi wakati ndati baba. Tubara asi mwana wangu ari kupenga uyu mwana anopenga. Asi nomo. Anopenga. Akazitanga panapa. Ndini mwana wangu. Anopenga. Zvinonzi murora wedu airota munin'ina wangu akashaika number 3 papandiri. Sikuti waiwirira nawo. Kuzoshaika wakakaitawo munin'ina wangu. Murora ramba tiri kutendereka. Ichitendereka iwo wakwasha waruta tiri kugutsikana. Nemagariro edu. Memori ari kuti ini tiri kugutsikana nekugara kwani. Watondifunzira imba yangu. Watondifunzira imba yangu. Mukwasha achadzimara anoita kuti achidzokera kumba kwako. Inini wacho ndini ndunzi kurwara ndinakabatiswa ndiro iyi. Handinobatiswa ndiro. Tofunga zvatone 8 years. Hakuna rugare. Atikapedza. Fine ndavuma kana. Unorohwa. Ukada kuita zvekuika totaura kuti rohwa. Ndio unataka undusindisa. Fine. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi Atamudare Chatonhora Patrick Ndini. ndiwe Shaibu Lazarus ndiri mukoma wacho ndauya ndakamirira Shaibu Lazarus. Iye Lazarus wacho chaiye apo. iwe unonzani Shaibu Hassan. ani Hassan Shaibu. Hassan ndo akamumirira hako Wongo. takamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzokai kudare tikurukure nezvenyaya yekurwara kwaMemon Chatonhora. Yanembo dzako chitupa nemari dare izvo zvaitwa. Akutaura izvozvo Patrick Chatonhora achitaurira kuna mhuri yekwashaibu Lazarus naAsani. Lazarus yakambopinda mudare. Takamboya muno kana kwana ruiri. Tauya muno chekutanga takauya tikadzoka. Mukati panyaya yenyu yendiro ripira yababa venyu handiti handina zvandakabvunza zvakadini tobva taenda hapana chandakaona mati paumwe mubatsiri wechidzimai taenda kuseri kwechuo tobva tazodzoka kechipiri yamangarwa nemwana wangu ini first born yangu life yauya nhau iyoyo muno muko makati pazochi mukati tokudai musi wechi tozokudai munga makati musi wa12 unoona mabhuku zvinenge zvirimo 12 ya anazokwana angozi musi wa7 musi wa9 achibva ashaika mukomana wangu andida tiri mukati menhau ipi iyoyo ndikauya ndikafonera ndiani anotipa masamuno ndikati ano ndakundikana kuuya bvunzi vati mwana uri kurwara mwana wangu washaika mari handina obva adzoka futi mukurwarazvo tobva tambofamba takashuva takafamba inini sati zvara nemukwambo takafamba tikaenda kuinyanga tikaenda kwamukotsanjera makatanga kuya muno makai muswani ha makatanga kuya mudare muno muswani madheta anga nenyaya dzinidzi nyaya kurwara kwemwana yakatanga musi 2010 handiti ka 2010 ine almost 13 to 14 years chingoshupana nenhau yachi right taura nyaya zvadaro paya taenda kuinyanga mubatsiri wakati zvendikuda kundiona mwana uri kurwara zvaari kurwara ndoda kupa ingwa kuti paachanyasa kubata chii mazwi kana kuti akushandika naye torai femiri yekwachatonhora nefemiri yekwashaibu muyepi muye kuno ndoda kugadzira zviri pane chii pari kunzi pane mufi pane mwana wangu andika tabva tawirirana tese nawakwasha wangu hapana akarambira umwe baba taakuno ndikati hero mwana unenge anani
tadini kuti tichifambira chi mwana wekuti kwamukosele wakabatsirwa kwekuti tiende kozwa kuti anobatsirika ere mwana akwamba kuti achati tanetsana zvazvakutanga zvinoizvi ngati no tine matichi muno vanaenda kwa Shemunyengo takadai asi akwamba wakuramba kudi kufamba neni asi mwana wangu mapiritsi ari kumwe nhasi kuda kuti adi mwana kuzi asi mapiritsi ehosha yamwari ngei kunyaradza chipfungwa Shemunyengo kuti hapana chakadi chakashata uyai uno ndaenda nefamily yangu mkwamba kati nanduyoba endai kumuda kudi kumangara anditi Shemunyengo kuti ini handizvikoni kudi kuzvipedza pano tsamba chiuya ndinomangana musiya takadi ndakangana naye tsamba mkwamba ramba kwekwi arapa kwa kumatara anditi musiya tsamba pano mumati padeti ndo nasiri pati nyaya iri pano kuti ndoziva kuti ndiro yakabatiswa mwana wangu asiri dzinza rekwashaibu yaishandei mwachatonhora mumwera soko basi ndo bendiripa handina zvakawanda zvitoka ndaotirize zokota nyaya yacho zvakafamba sei zokota zvakaitika ngezvekudai zvakaitika kuti adini handizivi zvainetsa kumusha mwangu ndinganyepa ndikamunyepera handirizivi chandakanzwa ngechekuti kuti mwana akauya achirwara pamba akutanga kurwadziwa akaenda kuna mai vacho kati mai ndabatiswa ndiro pana mwana wangu asi ndiro ikai ndazvifamba nayo chitukirira asi zvandatukirira ini ndazorota nchizi yawatanga unoipedza kutaurira mai vacho ina handipoba tikati kumabhowa kwedu wandira mai vacho ndasvika manhero pandauri mwana wauya pana ndonhoyadi yaataura kuti ndabatiswa chi ndiro tanetsana tashupana kusvika taenda kuti kwa Shemunyengo kati inyaya nopesa danga rangu endai kwamama tauya kuno kana kwana kairi akakichitatwa pinda muno nenhau yacho iriyo kechipiri ndakauya ndipandazouya nemukomana wangu ndiye akaenda kutora tsamba kwa Shemunyengo atora tsamba kwa Shemunyengo soko atambidza mukwambo so tsamba akati hanyauzi iwoda kuzviita baba pai pamba uchazoona after 7 days mwana wangu bali wafa muzuva 9 September ndikazofona mwana wenyu mukomana first born yangu ndiye akanga yatora tsamba kwa Shemunyengo katoda kuzviita baba iwo pai pamba ndakati ini ndikaitoona ndimene hanza dzekudi ufara kuti kuita tatausha munozotadza kutaura nehasha tikaenda kuchitsere makati pai mubatsiri akataura kuti n'anga yamakatora pambenyini yakagadzira mwana wangu afi amaitora kutamba nemwana wangu ndo ari pani aremedza mwana wangu imi muchiita kuti mupedze dara nditika mabhadhara mari yedara hasi amene mari yekuti anoida kuya kumba akati toya kumba tichapedza chi zvese zvandirira hazvina kundikana wakamupa ndiro yekuti atakure nyaya yese tsvina yepamusha apa handingasiyanga ndo zvakataurwa nachiremba ichangamiri nyaya iyi ndini ndakaita kana kusvika patakaenda kumusha kwavo tichienda musha manashaimu takaenda nambuya kwamutare mbuya kwamutare chavakapindira mukati memusha manga muri nyaya yekuturumura mhepo yainzenda agadzwa kwamwanasikana anova mwana uyo akarobva kwashaimu asi matare haana kuguma ipapo kwakuine dare ranga rakasimba raitaurwa kuti misha miri yakaita kuti ipinda munge muchibviswa urongo huri mukati memusha kusanganisira kwako nekwanashaimu kwacho inowanzo kunyanga dzawaifamba dzimwe dzacho dzandosingawabatsiriba asi dzaitowatakudza kuwaremedza saka kubva pakazoitwa dare iroro ini ndofunga ndakazotokumonda nyarara tichifonerana nemhuri dzese idzi kuti dare richaitwa rini mutine zvakataurwa nachiremba kuti dare rienderere mberi chiremba apinde mukati memusha asi hapana chakaitwa kusvika awazodzoka zvakavudzuka zvakaitwa dzese dziri mbiri mhuri idzi hadzina kuita zvavange zvataurwa nedare mukati medare munomu kuti vatsvage mari yachiremba apinde mumusha abate kushereketwa mukati medzimisha dzavo
asina mbuya wakamutari takaenda zvishuwa ukapima mhepo yainge yakaiswa pamwana watovasha Mpenyere memoro wacho aripo. Ini mwana wacho. Baba wangu kwa ndisiuziva kuti wasumvura inokwasha pasi. Matara acho haachaperi. N'anga ndofunga vaenda type netype dzin'anga ndichirwara. Kusvika mufamba ati ini handichazvipuriwo banganga dzei hadzichaperiba. Kurwara kwandinoda kurwara kwokuti ndinorwara nepfungwa zvinongouya. Saka vaisaziva kuti kurwara kwandinoda zvinopera sei. Wakazoenda kumainjection ndokubaya mainjection kuti ndiite normal zvandari. Saka iwo havasi kuda kuti ndibaya mainjection andikubaya kuti ndirambe ndiri normal zvandiri dai. Wari kuti hanzi wakaiswa munhu akafa. Saka kuiswa kwamunhu akafa kwavari kumwana wakwata. Inhave kuti pese kwaifamba kwese vanga vasingazivi chokwadi kuti kundizwarisa chii. Asi zviri kubaya mainjection ndotoita normal zvanditori. Saka iwo handisiziva kuti wakwasha kuramba vari kupokana nawakwasha ndofunga almost every day. Hakuna rugare nababa wangu. Mwana wacho ndini wakutondipusira imba yangu. Wari baba. Saka ndotokumbira mambo kuti stage yasvika baba wangu ndinokwasha. Zviri kuafekta ere baba? Zviri kuafekta nini baba? Zvakuafekta inini kuba kwako. Because inini ndini mukunda wacho ndikurwara, ndinzi ndikurwara. Izvi ndiri normal. Normal yandiri ndikubaya injection. Ndo mandatoita normal. Pesa kwa ishutuka kuti chikundirwadza chii. Ndinorwara nepfungwa zvishuwa zvinongouya. But vangu vasingazivi kuti zvinopora nei. Izvi ndakubaya injection ndotoita normal. Saka iwo vari kutanzi handei kun'anga n'anga dzechi handizivi kuti wada kubhadharwa n'anga dzadzinoda kubhadharwa nani. Handizivi iwo pfungwa dzavo. Ini ndini mai vomwana. Nyaya iyi mambo yauya muno yauya muno. Nyaya yekubatswa ndiko akaita kumba kwaakaroorwa. Nyaya iyi iri pachokwadi chekuti isati sizonda wakwasha wana. Uyu mwana uyu haasi kunyatsa kuziva zvaari zvichiitika. Kuti tisinofamba tichiziva isusu. Pane n'anga 2 dzakauya dzakabata nyaya iyo pane mwana uyu. Tiri kumavhireji yako yan'anga yakatanga kuuya dzakabva pano dzichiti mwana uyu ani munhu wakafa. Munhu waine munhu wokumba kwakaroorwa. Dzikauya futi papo pasera tikataura futi kazi mwana uyu munenge anga vakatoa musha mwenyani kwachaiko. Makaisa mwana uyu mhepo yakaipa yevanhu vakafa pane mwana uyu. N'anga achagadzira mwana uyu yakauya futi naye kwaIshemunyengwa. Ishemunyengwa akadedza n'anga iyoyo ndikazi n'anga ngaiuye yakagadzira mwana uyu. Mukwasha akaenda kotora n'anga kuBezero Bridge. Akatora n'anga ikauya padare paIshemunyengwa. Akati inini mwana uyu kupenga kwata ndinde kagadzira. Asi ndichagoni kuombonora. Ndikazi naIshemunyengwa wakaita sei? Ndikazi ndaitora wafiwa kumba kwakaroorwa ndichisapari. Nditora wafiwa kumba kwakaroorwa ndichisapari. Asi ndakabvunza kuti asi mwana wanhu here utikitai. Hazi wakati ndati baba. Ivarani tobva taenda. Vaifamba 2 o'clock usiku. Aifamba usiku zveshuwa. Ini nendotsa kuiziva payakatangira kusvika pari nhasi. Saka mwana nyaya iyi tinotsa kuziva pairi. Nhasi haana kuya mudare. Wese mai naiwo mbuya wacho havana kuya muno mudare. Asi tiri kuti ngatifambe pamhuri semhuri. Asi iwo vari kuramba. Nhasi vakutuma uyu murume akanga asipo padare rakabatiswa mwana uyu ndiro. Vakasipo. Haazviziva. Wanoziziva nyaya haasi kupinda mudare muno. Ari kuramba. Asi mwana wangu ari kupenga uyu mwana anopenga. Haasi nomo. Anopenga. Akazvitanga panapa. Ndini mwana wacho. Anopenga. Ini ndinofamba naye. Ndini mwana dzamakatsvaga. Ndinofamba naye ndini. Ndinofamba naye ndini. Ndichibata mwana vanonga inaye mumaoko. Hazi zvaanoita. Hapana unobata mwana. Hapana unomurapisa baba. Warume wacho vanomusiya. Ini ndini ndinofamba ndichisenza mari ndichirapisa mwana uyu. Nababa wacho. Wakwasha vakazotanga kupindira manje asi vainge vasingarapisi mwana. Dambudziko richipinda tichiriziva isusu. Havangazi kuva mungumo. Pakabatiswa mwana uyu ndinokanga asipo. Asi vakazomuzwa ngestori kuti mwana akabatiswa ndiro. Asi nhasi ndiwo vari kutuma iwo haazviziva. Waridziwa nyaya hapana panapa. Hapana. Kana 1 hapana. Asi tizonda wakwasha vaisi. Hatina kubvunwa wakwasha mwana. Icho kwadi chakamira. Matari mafambiro awo. Pamusoro dzimba. Ndibvunzire kukomana atumo. Pakati pamwe chakurira pafanyaya chii. Ndibvunzire kuti vari kuti chiwe mhuri yako. Nokuti hausati wambotaura. Ya, panhau iyi sekutaura kwavari kuita kuti ndiro yakabatiswa muroora wedu ichowani ndakanga ndisipo. Asi ndakazouya ndikapirwa nyaya.
chakaita kuti Murora abatiswe ndiro haisi ndiro yemuti esachi dzesimbi idzo ndichitsanangurirwa zvangu. Zvinonzi Murora wedu airota munin'ina wangu akashaika namba 3 kubva pandiri, sekuti waiwirira nawo kuzoshaika kwakaitawo munin'ina wangu. Murora aitaurira murume wake, ndikurota bankuru chichichi, ndopakuti alright wari 2 mukadzi nemurume wakaenda kuBasil Beach vandotora muprofita, haisi ng'anga sekutaura kwavari kuita, muprofita atoriwo necertificate, asi pari zvino hake akashaika. Right, iye achitaura muprofita aiti ndiro itaingoita kuti iye ari kurotwa nemurora wedu asarambe achirota, ndekuti haasi wedzinza rangu. Ndisingazivi hangu kuti mazuva ano wachiri kurota here kubvira pamakore iyayo, because zvacho zvaifanira kuti zvigadziriswe. Handifungi kuti wachiri kurota pane izvozvo. Right, pakazouya urwerewo. Pauya urwere, ndinodaira kuti avo wakauya kuno vatezvara vachibva waita kuti paitwe dare, rikaitwa dare iro rukuru. Ndandisipo handina kuripinda hangu makore achiuraya, asi ndakazongodzwa kuti taenda kwamakoni zvamira zvakadai. Ndinodaira wekunoku wekwamakoni kusanganisira ndofunga wambopupura wachiti wakauya kudare riro. Wakasvika zveshuwa pamba pakaita kunzi pabviswe mombe, tikatori pamombe iyoyo ndofunga wapotsa wawasirira pakutsanangura kuti pawakauya neng'anga yechidzimai yakabva kwaMutare kudai pamba pedu zvese zvaidiwa kunoku takaita tikabhadhara tikaripa mombe yacho. Mombe yavari kuti haina kuripwa yekuti ndiro yakabatiswa sepunishment Murora wedu. Wakaramba wega wakati wana wangu, saka handingakwanisi kuti ndingatorere pfuma yemwana wangu. Right, zvikapfuura zvakadaro akazorwara izvozvizvo apa pakunzi maJackson. Wakatakurana semhuri. Ndingangoti iwo amai wakauya pamba wachitaurira mai wangu, asi waitaura wachipopota. Mai wangu wakati ko munouya muchipopota sei? Inga muri kutaura zvakanaka kuti mwana ari kurwara ngatisangane pamwe chete. Hamutauri muchipopota zvakanaka naka. Kusvikirawo ndo pakazobatanwa kwakuenda kunyanga kunonzi kwaMukotsanjera. Ufunga iwe ndiwo anokuziva. Ndikati. Right, ndiwo wakatanga kuenda. Ivava neumwe munin'ina wangu neSadombo wemunin'ina wangu neumwewo akazongopfekerwawo. Ndingangoti Amos ndiani wenyu mainini zviya muchimona tikangofanana. Ndingangoti akaendawo achindoonawo kuti zvinenge zvichifambawo sei. Wasvika kunyanga ikoko zvinonzi Mukotsanjera wacho enga asipo pawakasvika. Wakaita almost 3 days murwere ari kutongorwara, akasungwa netambo, akangopiwawo zvimushonga zvaakapiwa, asi hapana chakachinja. Ndinodaira wakagara chifo chemwedzi wese wariko kunyanga ikoko. Kusvikira inini pandiri panapa ndini ndakazoti through my reports enga akubva kunyanga, iwo amai ndiwo waitofona wachitotaura kuti kuno kumwana haasi kuchengeteka, kinge kachiri karusvawo kasati kanyatsofu kuti akuyamwa zviri kuita nekukamba iri. Todii inini ndini ndakadisara ndikati handitinotora hedu Murora wedu toenda naye kudhuze kwekuti kana tikamurapisa kana pakaita dambudziko padhuze nekumba. Kunyanga kukure akandinzwisisa, ndobva taita izvozvo. Takavatera tikasvika wariko, takasvikako zvekuma nofunga kuma 1-2 ikoko pakati peusiku. Ndikati munin'ina umu hatichapindi, ngatichitorara hedu kunze kwegedhi tozopinda kunze kwaedza tichiona kuti tingaite sei kuti titore murwere wedu. Takasvika ng'anga yacho isipo chinzi yaenda kuMozambique. Zvino kutochidii isusu hapana change, still tikungoona zvimwe chetezvo, hapana kushanduka. Kudai nekudai vanga vasikatodi kuti abve kunyanga ikoko, asi hapana changa chiri kubatsirika. Kusvikira takazoita zano rekuti titaure nemukadzi wacho afonere murume wake. Mukadzi wacho akafonera murume wake, afonera murume wake akati huyai kunonzi kuNyamhanda nekuti ane mishamiri. Mumwe wacho uri kunonzi kuNyatate, ndiko kwatakatanga kuenda kudhuze nemaundi eNyangani. Zvikanzi ngawaende kuNyatate vanondiona ikoko. Takasvikako zvechokwadi hatina kuona munhu.
kusvikira inini nemuningino wangu ndakati hapana zvetiri kuita baba. Kana iri nyaya yachizoda mari yake, still pane mari 150 yabviswa, haina chayashanda, yangoenda yakadaro. Right? Isusu ngatichende. Kana paine zvaanenge achida tinenge tichizomubatawo pamafoni kuti tizongomutendawo nekuchengeta kwaita chikafu nekudai nesipo yaishandiswa ipapo. Tozomubhadhara. Right? Tapfuura kudaro. Ndobva tauya Mamutare. Tasvika Mamutare. Zvaingoitawo kunga wadzimu wari kuti fambawo nesu naMwari. Takasvika pana umwe pastor akawapa counseling. Aitoita senge ari kutoprofita. Wachiudzwa iwawa kuti muri kuswera nenyaya yendiro, but panhau dzenyu dzamuri kushupa nadzo ndiro haisi problem. Handisi kuona dambudziko rendiro iyi. Mukwasha akaita izvi aine rudo nemudzimai wake nekuti inyama imwe chete, kuti aite zvakanaka. Zvedambudziko remakuti pane dambudziko nekuda kwekuti Mukwasha aibatsira mudzimai, hongu ringawa dambudziko, ende makatomboripiswa mombe ikatojirwa mahara. Asi chinodikana apa kuti murwere aite zvakanaka. Hongu akabatsirawo zvakabatsira asi still waingoita nharo. Tichibva ipapo ndobva tangoudzwawo nemumwe munhu kuti koma dii kumbofamba futi makadai Mamutare mutabva kunyanga ikoko. Tobva taenda pana mwe wana godobori iwawo wakashandira Murora, iwo hongu aripo. Right, wamushandira havana kutaura iwo nemuromo, waitobvunza iye nekurwara kwake kuti ari kukurwarisa ndiani. Ndiri kunana godobori. Iye murwere haasi kuzviziva hake, ndozizi wangu kudaro ndikuti ainge achirwara. Aitaura kuti Patrick. Wane mwana anonzi Patrick, iwo anonzi Patrick, right? Wane imwe nickname yekunzi Govea. Right. Achibatsirwa ipapo. Isenemu yenyuka. Alright. Achibatsirwa ipapo. Aibvunzwa Govea ndiani? Patrick ndiani? Wari iwawa. Wakaitwa izvi nani? Murwere aitaura kuti Patrick. Govea. Right. Zvapfuura ipapo. Akabatsirwa, tikabhadharawo mari yakataurwapo yenge iri $10 yedare ne$100 yekubatsira. Awengu ainayo hawo mari wakabhadhara ipapo. Takazobhadhara yedu taitsvaga ubva wakabvuma hawo. Watazobhadhara mazvaita zvakanaka. Tichitobva ipapo takasanganawo neumwewo futi. Vatiti pane muprofita. Asi muprofita uyu haabhadharisi. Saka zvasingabhadharisi munogona kudii? Ngotsakuwo nepo. MuDevonshire Mamutare, anofunga wamanomuziva muDevonshire. Zvadaro takasvika nepamba ipapo. Patori wabatsirwa waida kutobatsirwawo. Isi tine murwere wedu. Akatosungwa netambo. Kusvikira papaya mubatsiri enge aripo. Takatomusvikira wachangosvika wachibvawo kunana bocha kuzaso. Vatarisa vatongoona right. Vakutotaura nemurwere. Uri right here? Ndiri right. Vasimuka pane muchero wemuapple. Vakutotema hake maapple vakutodya hake murwere titogwaniswa. Ndikatopiwa ndikatorija. Vakada kumuti zvikanzi nemuprofita aiwa muchero ndiwo kudya ona ndawo. Anditi mauya nai makamusunga. Ndimi mamutsunurisera. Wapinda hake umba. Vatasichizodaidzwawo tatopinda mudare rekuti tibatsirwe. The same zvakaitika kuna nagodobori ndo the same futi zvakaitika kuna muprofita yeye. Mupenyu ariko Mamutare. Right. Kazhinji wane tsika yekuti kana wachinge wasvika pakubatsirwa vanoda kutaura problem iwo. Instead yekuti muri kubatsirwa, mubatsiri otsanangura semaonere anenge ari kuita pakubatsira kwake. Uyu manje mubatsiri uyu ndakamuona kuti anenge anoziva zvanoita. Because waida kutaura zvendiro, mwana wedu arida akabatsirwa ndiro zvikanzi asati ataura. Muno mumauya kuti mubatsirwe, hamuna kuuya kuzondiudza zvekuita. Wachivhwamiswa kutaura. Iwo mai waida kutaura. Zvikanzi mimi mai makangwarisa imini. Handisi kuda kunzwa nyaya yendiro, uyu munhu atimuzika. Inini makambondiona zvikanzi aiwa. Zvikanzi nyarara nyaya yendiro handisi kuona nyaya yendiro apa. Muri kugara muchishupana nenyaya yendiro newakwasha. Asi haisi nyaya yendiro iri apa. Chandiri kuona apa chikwambo chiri papa nengozi iri apa.
hamuna kumboita here zvekurima muri 2 nemudzimai wewe zvikanzi wakabvuma wega zvikanzi takambotsvaka-tsvakawo zvikanzi ariko munyarara zveshuwa wabvunzwa wakabvuma wega kuti 2 zvikanzi hamuna kumboita here zvekutsikisa pamusha wakabvuma wega waifamba wari 2 nemudzimai wavo zvikanzi zvikanzi right ndokuri kubva izvozvo miti yamakapiwa iyoyo yakushandisa wana zvichitaurwa izvozvo saka mauya munomu munoteerera zvili zvandinoda munomu ndo zvakataurwa nemuprofita pauchibatsira-batsirawo zvakabatsira-batsirawo vamwe wana wavo vasikana wakabatsirawo wachitodonha imomo vese handina kumbonzwa zvekumhuri kwangu pakufamba kwavo kwawakaita wakazondisiya mamutare umu wachitouyawo kumbawo wakandisiya ndine Muroora iwo wachibva wauya kuzodzura kuzombogura foya here ndo tumvura twakamboti naye pamwaka wapupurwawo ndichibva ndazopedza nawo vandatora mhuri yangu kwakuya nayo aviwo wangu atotungamira kubva ipapo tichiriko kwamutare ikoko iwo ndiwo wakaronga inini muningini wangu aisada zvemajekiseni zvine mapirizi achiti ni mari yacho handizoioni yekungoti after pese iwo nemhuri yawo ndiwo wakaronga zvekuti abayo jekiseni nemapirizi yayo ende wakatotenga wacho ndiwo inini handina kumbopinda kana muna doctor kana zvese zvawakanyoresa wega handina kupinda ndandiri panze kudaro wakanyoresa zvawakanyoresa inini ndikatotaura nawo ndikati inini uko handina kwataida isusu kuti muningini ari kutaura kuti handizowani mari yekuzopota ndichitenga mapirizi kana makuti henyu muri kuita izvi itai saka zvadaro ndiri kushamisika nanhasi nyaya yacho haisi kupera handizivi mambo imimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti nyaya iyi ibva yapera zvachose mai wangu vanogara vachishaudwa nawo vachisvika pamba vachipopota vachidini handizivi kuti chii chaunenge wachiita kuti vataurire nyaya yavo saka handizivi mambo tibatsire kuti chavari kuda kune susu wakwasha wataure jekerere chii because nyaya haikusi kutanga kuitonga kuno iwo pakauya ng'anga uku dzekuno mombe takabvisa nemari ikabviswa nezvaidiwa handizivi kuti iwo zvakaitwa here kwavo kubva ipapo handina kumbonzwa feedback yekuti wakazozadzisa zvakanga zvataurwa kuno asi kunoku isusu mombe yaidiwa takabhadhara yawo yawaida kuti waripwe wakaramba wega ndakanyimwa hamuna kunyimwa makaramba mega inini hangu handisi pakukakawadzana handisi hangu pakukakawadzana zvizhinji mwana wavo anotsanangurawo zvimwe arikugara kumba kwake nemurume wake apa ari kutobva kuholiday newana kuharare ndiwo tana takamirira wana wacho vari apa ndatobva unoti watambira pabhazi kwatodzika bhazi watotoenda kumba kubva kuholiday newana saka mari dzacho dzekuti hatisati tozongotsvagawo tayabvuma ndo chichemo chiripo kana kuri kuti kuchiendwa kuseri kwechuru handichazivi hangu ndimi munokwanisa kuchibatsira kuti nyaya ibva yapera because yakutoshungurudza mhuri kuti dei wari wamwe wakwasha otherwise pamwe akatonzi ngaenda tingagari nemunhu anorwara but isusu taingodii izvo handizvizivi ndimi munozviziva wadare mambo kuona nyaya iyi senyaya yabvira kare stiri rungodzoka paseri kwechuru yomboonekwawo newangu vakanga varipo nguva iyoyo awa zvione kubatsirika nyaya yakatoka yatonga baba vangu vasikane nekukwasha wavagari kumba kwavo kana apo utano wakuona kwavo wasiyane newakwasha baba kuona apa wakwasha vari kugutsikana nekufamba kwavari kuita ende iye mimuri wacho ari kugutsikana nemurume wake magariro ake ari kuita nemurume wake uyo mukwadzi wemunhu ari kudii ari kurarama uraramo hwake nokuti ramba tiri kutendereka tichitendereka iwo wakwasha vari kuda kuti tiri kugutsikana nemagariro edu memori ari kuti ini tiri kugutsikana nekugara kwani wakatondibvunzira imba yangu
waruda kundifundzira imba yangu mukwasha achadzimara anoita kuti achidzokera kumba kwako inini nemurume wangu ndakagara zvakanaka saka munopaita sei ipapo ndimbokubata ndokumbira wangu ndakumbira kuti inini handisi kuramba kuti memo uri murume wake ende handisi kuda kumutora mwana wangu anditi ndiri pekuti inini kana inini ndichifamba nona odi yamupota njere yekuti toda kuti tidini tikubatsirei bvisai munhu ari pana memory mufu ari pana memory akadaira ukapamba sandati uyu haziziva akati hungu tozviziva mafiro yamukoma edu anditika asi mukoma edu ndo ari pane chi ari pane mwana murikuzoona odi yacho kutisa odi tiyabana azinzwiri suka mupota njere but mimi wachatonhora iye futi anayo achimirai muningina wangu anayo odi ambotaura pasera kuti inini pana Patrick Junior mwana wemukomana andizvo ani Patrick Junior mwana wemukomana uripo aripo muri kuti mimi akada kutanga kufambira nyaya yamemory kwaisho bva Patrick live ukushaika ndiye first born yangu live chatonhora ndiye akatangira kufambira nyaya kwashemunyengo achibva hanzi kuchazoona achibva dino anauti ndiwo akauraya mukwambo wangu ine muningina wake rasi uchazoona 7 days mwana kwachibva adi achibva ndikaripota kuno nekuti ndingara taura murume wacho haapo murume wake haapo ende imba iri kunetseka haisiri yana memory ka uyu haasi kunetseka neuyu nemurume wake havasi kunetseka but ari kuti ndiraitika ndingakubatsira imi munogara naye here memory ini ndashupika nemwana ini mirai ini ndini hanzadzi yamemory pamusoro yebati ndakamirira kungotaura maonero enyaya mambo zvinhu zvaane makuva pasi waindiri kudaro mukoma wangu ini wari pamberi pangu first born ebaba ndiye yakanga anzi ndiyochi ona chimboona ndiyo wababa ini ndakura saka mukufambisa kwangata nyaya iyi akasvika mukutaura kuti uchadini uchazoona akafa handisati saka zvadaro tidawo kuti tibvunzwa dari muno iyo ngozi yekwakwasha inondoafekta here mhuri yekwatezva ngozi inotedza ropa haitedzi mazita ngozi inotedza ropa saka imimi muri kunetswa nezvekuwakwasha nguwai zviri kuuya kuafekta kubva kwenyu chimirai manje ko ndiro yaibatisa uyu isiri haasi inato yokwashaipo anditi ndiro iyoyo yaishandei mudzidza kachapanga mirai ndati ndiro iyoyo yaishandei aitaura nyama yendiro akati ndiro yakange iri yekubvisa mweya waiita ainotachi bamukuru wake baba rufu ndobva vakatsvaga ndiro nemurume wake kuti wabvise chi mweya wechi wewewo saka raifa pachidi achifuridzira kuti abvise mweya wechi papo asarote ndaramba ndo zvauri kutaura ndaramba asarote kuti ini aziti ndati ndiro ndakuti mudzinza mangu yashandei moti pakara kuti patsananga tobuda tenda kuchidzeri ndiro yomusha mangu inika mumushama wawo iwe mangu inalibati ndiro mushama wandika ndiro yakakuwa mwana wangu mudzinza kwatiri yaishandei ndo atiri kuti ngozi andina mambo ndikakumbira ngozi inotedza ropa haitedzi mazita hakuna ngozi yekwana shaibu inodzi inofuridzirwa kuenda kunemi ingatofuridzirwe kuti iende kudzinza rani kwana baba mino wavo kwanani ichitedza ropa ravo ndo mashandire engozi ndapanzwa right komubatsira aitibatsira aitazi mwana une munhu wakafa wekudzinza kwaari kwaakaroorwa anditi kama odi yacho unayo anditi munonyasa kunzwa zvaitaurwa wabatsiri kwachigogochorwa ndakaenda ndikabuda ndikaenda kwamukonaende ndati munzwa kuti zvinombosenza achizazi mufi wekumba kwa akabvuma ngwangwa mwana akabvuma noti uiba
ndopatiri kuti isusu memory nevarume wake vari kuti isusu tiri right tinogara zviri right. Muri kupanzwa patiri kupasanura ndepekuti kana imi muine zviri kunetsai sefemiri yenyu handiti zvenyu zvefemiri yenyu ndo zvingatoende kunotatapura chii kune mwana wenyu. Wakwasha wenyu hawanai chavanouya kuti wanetsani ndo zvatiri kuedza kupasanura. Ndo ndiri kuti handina kuramba bamama, ndiri kuti inini pataibatsirwa pemwe tiri kubatsirwa mwese mwetiri kufamba ni pana panoona makambotipa mubatsiriwe pana pakataura kuti n'anga makataura ndine mhepo yakaiswa kwanditika pana tauya futi pana pakazoshaikira mwana wangu wanditika takauya pano nyaya yakataura ndiri kuti inangwa zviri nani kuti ini akatika pane mhepo pana memory handiti ndo zvatiri kuti memory nemurume wake vari kuti tiri kugara zvakanaka. Kugara kwawo mambo handisi kuramba kuti kugara zvakanaka di imimi ndimi muri kushupika ndiri kunetseka nditi saka imimi ndimi munoda nyama n'anga memory nemhuri yake odi hawo opatsanuka ndoni mufamba semhuri yenyu imimi memory nemurume wake vanashaibhu uri kubuda mudare renyu nekuti ngozi yevanashaibhu haiendi kune imimi chiona izvi mambo ndo zakuda kuti imimi samambo ndiri kutotaura inini imimi muchida kufamba sedonga munhu mofamba semhuri yenyu. Wakwasha wenyu apa hapanai pavari kupinda nekuti hakuna mhepo yavanorasirira yengozi dzavo kuti dziuye kumhuri kwenyu but kumhuri kwenyu ndo kune maproblem solva ichi maproblem echi emunhu handisi kuramba mambo ndozvikuda kwacha kuti wakaya kwedu tikagadzira zviro zvikadii asi kwenyu kwacho kwaifaka kuendwa hakuna kuendwa kuti kundoita basa iroro ridii takati pamwe chete makati pamuno kutenda ndakaenda pamupawo iwo akatapisa mhepo apa yapa ndio mubatsiro saka ndiri kuti inini kana inini ndichifamba inini ndichinzi inini musha mwenyu mwana wenyu une mufi uya angasipopa mupambo wangu chaichaiko unobvuma yaka kuti ndida kumbobvunza kuti panyaya irikutaurwa nemadzishaya nyaya ndida kubvunza inini kuti akatanga kundoona mumwe nditezvara nemukwambo handiti saka akatanga kundoona mumwe kuti pane zvandinetsa zviya amendira hivi akatanga kuti akatanga mwana wangu wakauya pana mai wacho akataura kuti ini ndiri kurwara asi marwara ndiri kuita ndarota chizi yawatanga unoipedza muona mwana wenyu kana auya kunemi achiuya kunemi haana kunongedza warume wake akanongedza kunemi wabereki wake ndimi mune chekuita nemwana wangu wenyu ari kunditi hazi ndiri kunzi inini ndakabatiswa ndiro yaisei pamwe mona kuti kunesana mungamapera imi mune maproblems enyu haiwa kupinza vanhu vekwashaiba vanhu vekwashaiba hakuna problemu imimi solvai maproblem echi emumusha menyu nekuti wakwasha kuti murambe muchivadhodza wakwasha kuti vasolve maproblem enyu hazviiti kana ari maproblem because vekwashaiba vakura isu hatina dambudziko ana dambudziko kuti ukurwara asi mwana wao ndinoona kuda iso mamamira akaita nyaya handi kuti isusu tiri kuda kupomera wakwasha kana kuti isusu toda kuzviti isusu takachena no nyaya ingoripa mambo ingori nyaya yakachena baba vari kuti iwo indoda kuti ndiziyeni kuti ndiri akatendedza mwana umwe mushamusi make iri kurewe dzokorora isu apanzwa ana chanodzokorodza munhu asi mhuri yangu order baba ndinotedza kuti muri kuuya padare kuti muenzaniswa ndini saka moteerera zvatudi nekuti uyu ave akamirira mhuri ataura kuti right ndiro takaita zvakati pamundiro chachi chikonzero chacho zvakati zvakataurwa munomatiri munamisa mambo mwana uya kuti ndakabatiswa ndiri vakauya kwandiri vanhu mai ndakabatiswa ndiri ini ndakurwara asina kana azozotaureba kuti ndikubata wabata ndiri zvakanaka taure kuna samutungani ndauye adedzakwasha wakwasha wakauya mumba vakatika kuti mwana wabaaa ndakabatiswa wakwasha akati chakauraya mukoma chaida kuuraya mukasha wenyu mukasha wenyu kuti asafebo tatoro zvinezvi tese pane mwana wenyu wakwasha wakataura iwo mumba wega
Munya wangu anga alipokuwa. Right. Chitaure tinzwe. Memory. Ndini mwana wake ndune zinowabereka varume tano kwa wabereka wangu zveshua kana kuti pana achaitonga achaipedza mambo mungasaipedza matauro aita pamukuru wangu ka exactly ndo mafambira zviri kuita inini wacho ndinini ndunzi ndurwara ndindakabatiswa ndiro iyi handinobatiswa ndiro muprofita akauya achibatsira pamusha waitofambirawo zvokumusha kwawo kwashaika mukoma wangu ashaika ndo waifambira ini ndini ndakatoenda kumuprofita iyeye kuti ndiri kurotawo bamukuru wakashaika zvinorevei muprofita akandishandira achindipa muteuro wangu inini kwete kuti akandibatisa zvokwashaikwa asi kuti kunovataurira kwandakaita mhai ndakanovataurira ndine chinangwa chekuti ndinonzwa kuti zvinoita here kuti ndirote mufi wekwashaibu ini ndiri mutoro saka avo manje vakabva vatora advantage iyoyo kubva ipapo ndofunga zvatone 8 years hakuna ruatikapedzi chimira ita akuvhura nyaya iyi wakwasha hawana dambudziko urikufiwa kumba pani kwenyu inzwai wakwasha hawana chii dambudziko musha wenyu ndo une chii une dambudziko wakwasha taakuvakurisa munyaya iyi kuita kuti wakwasha wasununguke hawana dambudziko imimi muri wekwashaibu mosimuka kuti mubate dare renyu mugadzirise musha wenyu zviri kunetsa mwana wenyu weropa renyu kwete kuti wakwasha hawanai chavainacho panyaya iyi chavasunungura nhasi wakwasha hawana chavainacho imimi itai matare yenyu kana muda kuna chiremba tokusimudzai izvozvizvi moenda semhuri kuna chiremba kuti mundooneka kuti chii chiri kunetsa simukai mwende mambo saka isusu hatisi kuwabatana nawo mabawanzi sei muri kuziva mhuri yenyu iri yega havasi kubatana nemhuri yavo wafambiri nyaya dzemhuri chiremba azoti mwanasikana anzi ane mhepo yekuda kumuparadza kubuda paari chiremba wakati musha menyu mune munhu akaurayiwa munhu iyeye ndiye akatsikirwa ndiye akuita kuti mhepo ibude pamwanasikana iyeye mushamani mababa mao Mana Patrick. Hanzi mwanasikana iyeye ndiye akarikwa kumuzi akubirwe nemhepo iyoyo yengozi saka ndo yakatsikirwa paari kuti ibude paari chiremba wati vanogona kubatsira kuti mhepo iyoyo ibve idzokere kwayakabva saka chiremba wati kutambudza musikana ndezvekumusha kwawo asi panyaya yendiro wati ndiro iyoyo yaakadhashidzwa kudare ravaitwa rekuwakwasha yanga iri ndiro yekumugashidza kumusha kwawo ikoko ndo zvabva kuna chiremba saka ari kuti aite basa irovanhu ramombe nendeziko saka number 2 andikuza yataura kuti ramba muchiyeka ichinetsa wakwasha anofambotorara kustoksu kuti mwana tapostaudzana uendiro anditi uchiti no mukushikwakwasha iyo ngozi iri kwenyu iyo ndohombe iyo ngozi iri kwenyu iyo ndoatorati kwakwasha musati kwakwasha uyo anofanira kundorara kumaseve nokuti
Unorohwa ukada kuita zvekwega totaura kuti rohwa. Uri kurara mumastocks iwe. Right, ndio matare aripo matare ayo. Andanzwa mamba nisikuramba. Andiri kuti pakugadzirwa uroyiwa wakaita uyu. Tati mimi tanga iye kwenyu iyo. Yekwenyu. Yekwenyu, yekwawo todhira naye. Inyaya mbiri dziripo. Iyo. Handi yeuroi uyu amai wakaenda wakandoita basa racho. Ndobvisa mhepo dzeuroi. Madondo. Dai dzakabva dzabatwa. Handi dzeuroi amai wakaenda wakandobvisa. Akaenda ndi madondo. Akasungwa kana akaenda kuweti. Madondo. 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 Handi mhepo dzeuroi pakaenda mbuya waya ndo dzakaenda dzikabviswa dzeuroi. Mbuya wakandopuma mhepo yakati asi wakatotaura wakati musha menyu mutoda chiremba anoziva kutofamba wese iwo wakatonzi wabatanidze mari dzavanzi vaba handizve wabatanidze wese chiremba agozonyatsouya abate zvinhu zviri pamusha pavo hawana kuzombobvisa mari idzodzo. Imoso ndakashaikirwa. Sandiri kuti saka chitsvagai mari iyo tezvara kuti basa rindoitwa. Kwamboatsvagi kana chizvida kutsvagwa musha mwakwambo. Imimi ndiri kwenyu rewakwambo. Wakwambo wane mombe wakangwanzi wabvisa ndizo wakakupa here mombe. Haana kundipa ba. Une mombe akanga dzinobva kwakwambo inoenda kunayo. Padare iroro wakaramba wega. Hana uramba. Iyo mombe iyoyo chiita kuti padare irori ridi. Wati mombe ndodi? Mombe yamakamutoda kupa tezvara rochienda kundoita dare. Rinogadzira musha wawo nezvese izvo zvagadzira. Kubatsira iwo musha wawo. Isusu wakosha tobatsira musha watezvara. Neuroi uri kunzi hubva wakabva pamusha penyu. Handisi kugutsikana nekuti ndiro yengeri yeuroi. Kwete, yengeri yekuti kurota kuri kuita murora asarote mutoro nekuti munin'ina wangu ndiye ngashaika. Ipapo ndo pakanzi kuti asarote murora. Ndopakabatiswa ndiro ikunzi ndiro iyo neufu chete. Saka handisi kuona uroi ipapa. Because mubvunze arimo kuti achiri kurota here munin'ina wangu waairota. Inini? Kutaurwa uyu wataurwa nasekuru kumatara. Akapuwa urefu kwakano. Ndondire yakabata. Right. Saka mubvisa mombe dare robva rigadzirwa. Mobvisa rini? Ini ndine yangu yaida kuti bayasina kuti bayakaita kutorapa nayo. Chibvisai ndo yava kubvisa. Chibvisai tezvara chiremba movita rini. Tokupai chimwedzi. Kutombonosiyana nenzara. Tokupai rini. Kana mukatipa ndikusiya isinya. Utotsvaga tori nenzara yakatodi handitona kana mombe chandina ndina asi kuti iwo mwataura kuti yangu acho anoitsvaga rini. Imimi munoita redhi rini. Handinetsoziru. Anonetserera. Robert, tingarambe tichinetseka enda naye kumapurisa. Ari kutouya kumapurisa kumutoro. Ita wakasika kuti is being a menace
ambondorare kumastocks ozobuda weekend yapera achimbotonhorwa kuti ombonzwa chando ndokuti aite sopo. Right, tati mombe tati moita tokupai muna October. October dai matuta tatatorino zifuni. Ukizo gone kune nzara nacho. Gore noya. Asi iwo wacho kwa yangu. Akutanga March April. Taka kama 30 April moya then tuvata zoita tokupai chirema. Mamwelini ndine chichemo. Chichemo changu chiri pakuti ma communication ndikuti baba wangu akafa. Ini ndini ndikutomira sababa. So ndiri panapa. Phone ine ma communication ndio yasara kuno. Tsaga mari yedari. Tsaga mari saka yangu yache saro. Saka zvadaro ndingida kutotsvaga mari yekuti ndiye nditore phone. Then kauchitanga kuita ma communication yekuti by 30 September next year. Mambo. Chita imende. Ndobokumira kubvunzo. Kutongoti tasvika pandataura ndati March kana kuti April handiti. Makasika munongoya. Ndikuti andoambotaura. Ationeri tsaone kuti kunofiwa. Kuti kunodi tisata kusvika pamamwedzi kutaurana tiri kuno kuti kwangu zvakaitika ngazvijeke urufungirwa mari angero asi ngatinyore pasi kuti zvekutaura nyangotaura kuti ndabvunza akati kweli kuda kufiwa mambo inini ndakafamba nawo vanhu ndafamba nawo vakanzi izvoni kuti mupedze nyaya iyi pari kudikana back to sender yekuti ari kuita izvozvozvo zvidzokere kwaari. Saka isusu hatina kuramba avo vakaramba. Saka ndoshaye kuti chiwari kuramba wachingotinetsa kuti isusu zvese takabvuma. Chisi mukaita kudai 30 September maona mari pakati moya. Zvanaka. 30 April kurinoya. 30 April